Veduwe minamato evanhu kadzi inonzwi kudenga zvakanyanya. I believe so. Musuwe Saturday ndakaudza mudzimai wangu kuti ndiri kuda kuenda kusasobeg kupart time. Mukadzi wangu akandisira chikafu ndokuita munamato wekuti ndinoshanda zvakanaka. Ini tande kutembisa kuna mevhi. Weekend yakapera ndiriko, yepano Monday yasvika. Ndamuka kuma 3 ndinzwe mavhuvhuzela nepito. Ndakati pamwe zvidhakwa, ndakaonekana na mevhi wangu kungoti ndibude pagedhi. Ndakatanga kuona vanhu vachimhanyira mumagedhi avo. Ndakatonzi nemumwe kumberi kwakaipa, dai wadzokera mumba kwaita strike. Semunhu aifanirwa kuve pabasa, ndakazvishingisa kunoda kunosvika paplaza pama hostels. Kuda kunosvika pama plaza pama hostels kuona hapana kana taxi, ndichiri kufunga zvekuita ndakufunga kunokwirira kumberi. Ndakazonzwa zvakunzi mumwe uyo ari kuenda ndokunzi tek tek nemachinda kuzama kutiza ndokunowira mudreni ndokunhongwa mumwe kwakubvuta bhegi rematools angu yemagetsi andanga ndabva nawo kumba ndichinyepa kuti ndiri kuenda kupeace job. Foni ndanga ndine 2. Wani akaenda ipapo, mumwe kwakuya nezipranga raibvira moto kwakundirova naro musana wese. Ndakapukunyuka ndakamhanya ndichitedza nzira yekuenda kujosi. Ndakatozowana taxi ndamhanya mamaira akati kuti. Ndopandakazoudzwa nemumwe mutaxi kuti sheti yatsva kumusana hauna kupfeka. Kubata kutonzwa ndichibata nyama yemusana, sheti yaparara ruoko maduzu cheti. Mukadzi ndakatomunyepera kuti substation yaputika. Ndakatsva njere dzatomborasika. Ndakakwira mutaxi ndakadai haasi kutoziva kuti ndakaita mawira mombe nemazulu ekuhostela. Ndakutofunga kutsvagira girlfriend imba kusaidi kwandinogara nekuti kulocation unosiya nyemba munokugara sei nhai vanhu vamwari.